Denzel has finally reviewed cost ya ring yake, and it turns out that it's way more expensive than we thought. Ring yakaita 350,000 rands, which is 21,700. Aiwa Denzel muhombe. Pane munhu wemuno muZimbabwe wandati ndanzwawo akaenda all out paengagement pamwe anotokwikwidzana naWikineo chete. Ndozvandiri kutoona kutoti ringi ika neyaWikineo pamwe dzanapokelo ndodzingatosvike maprice akadai. So otherwise mukomana ndamutyeni, ane mari, Denzel ane mari, but chinozondishamisa ndechemumba make macho. Mumba make muri kumboona here mavlogs ake panapa, ende munoona mavlogs ake muone mumba make macho kuti wedwe ndo muri kubuda here 21,000 mumba mekuroja umu. Zvimwe zvacho zvatinosacrifice ka vana vakomana vamwe, so zvavanoita mapriorities. Unoita 21,000 ring, I'm sure mai vake vanotodriva motikari zvino chaiyo, motikari hombe, because he actually said there's this other time, I think last week, paakabvunzwa kunzi how much was the ring, ndobva ati I could buy this car. Iye haatodrive motikari iyoyo, anodriva motikari yakadai so here Denzel. I mean, I've never seen what he drives. Nganyepa hangu kuti anga drive motikari yakaita se, but ari kuti iye I could buy this car with that, and I'm sure amai vake drives a very nice Mercedes. I mean, I don't know. I'm just thinking, how can you actually go all out for someone who you met 6 months ago, rather than your mother who's been with you for the past 25 years? I mean, I don't know. It doesn't make sense to me. Rege vanhu vazotanga kutaura kuti hey wakatengerwa akaita sei mashoko iwawo anenge abuda because vanenge vachionaka kuti life iyi iri kutaurwa iri nezviri kuitika izvi hazvisi kunyatsoita. But we actually saw the receipt. It's 3 carat. Yakatonyorwa kunzi 3 carat natural diamond. Not yandaitaura kuti lab whatever. Yandikati uya nditaura kuti kana ri lab inenge ichita mari yakati. No, it's carat natural diamond. Zvakaoma vanhu varikuita mari muno muZimbabwe takangopusa kudai so. Vanhu vachita mari dzekutenga ring. What about manje yepamuchato? Chimbozvifungaiwo kuti kana yakaita 21,000, what about a wedding? Is she going to use the same ring per wedding kana kuti vachachinja kana kuti vachaita sei? Handizivi because vamwe vanozongowedzera tuma editions nechichichichi kana vakuchata. Ivo hamene kuti vachaita sei. I don't know kuti achaita sei. Kana kuti vachawedzera makarats here, kana kuti vachawedzera band, kana kuti achaita sei. Regai tione kuti zvichanyatsoita sei. And to come think of it, I was thinking kuti Denzel, ndaitotaura paipa ndikaita video ndikati Denzel, according to that guy's prices, ndikatoenda ndikatotarisa ndikati alright, kana iri a maximum of 2 carat, price yacho inenge iriwo kuma 14,000 ikokoko. But mukomana akabva atongoti joka 3 carat. Ndikato there's no way angadarike 2 carat for which is $14,000. Tabva tatoona kuti mukomana akatoita more than that, more than what we expected. So I think in actual fact is ndofunga 1 carat it's 7,000, then 2 carats 14,000, and then 21,003. I mean, I'm just trying to guess my prices acho kuti anenge akamira sei. Anyway, zvakaoma zvazvo, but ndofunga muchato wavo ka unenge uri something else. It's going to be something out of this world. But there's life after marriage, there's life after my engagement, there's life after. Vanhu vane mari, regai Denzel asiye shamwari dzake dziya akati hadzina mari. Regai isusu takuita zvemhiri kwaSamora uko takuita zvekujecha Saraya hamuna basa imi. Zvakaoma zvinhu zvacho. I don't know what you guys think, but aiwa Denzel ndamutya, ndingovhunduka nanhasi kuti mukomana aiwa malevels ake aakuseri chaiko. I don't know. I mean